Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. First of all, I just want to apologize nenhau yekuti nezuro ndakadzokorora kuverenga confession yandainge ndakamboverenga before. Haiti akangoita repost nyaya yake. I think kuti pandakaverenga nyaya yake iye akaona kuti haana kunyatsowana help yaainge achifungidzira kuti achawana, ndokubva angoita repost. So apologies for that. Rekei tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi, I want to confess kuti pandakapinda muno muSouth Africa ndakapinda ndikasvika ndikawana basa pane rimwe prazi rinonzi Lanzi rinoita zvemazai. Ndichishanda ipapo ndakabva ndava nelake rekuti ndakatanga kuwirirana nemaforomani epo, but not as in maforomani vanhu vatema, but varungu chaivo. Nenhau yekuti varungu vainge vachinyanyisa kundifarira, ndaiti pose pandinenge ndiine varungu ndaingogara ndichingonyeya vamwewo vandaishanda navo kudepartment kwataishanda tiri, ende ndakapedzisira ndava kuzivikanwa kuti kana tikangonetsana on another issue, whether zvepabasa kana kuti even tatopedza basa, ndaitokudzingisa basa. So pakazouya umwe murume uyu aitorakidza kuti kwainge abva kwainge kwakatooma, saka mapindiro ainge akaita basa ndiwo ainge andibhowa, because I was so used kuti munhu kana akauya achitsvaka basa anofanira kutanga ataura neni. Zvinhu izvi ndaizviitira kuti kana vanhu vakauya vachiti vanoda basa, ndaibva ndakuudza kuti kana ukapinda basa you have to give me half of your first salary. Sometimes kana pressure yacho yakatowandisa zvekuti munenge muchitsvaka basa makawanda, ndaitokuudza kuti for 2 months unofanira kuita half neni pasalary yako. Saka murume uyu akangouyawo ndokubva asvika pana security achitsvaka basa, akabva audzwa kunzi basa hapana, because security aishanda ipapo yainge itori shamwari yangu, madhiri awa aitomaziva. Ndaitomuudza kuti kana vanhu vakangouya zviya zvechiwaiwai vachingotsvaka basa, iwewe you have to tell them kuti hapana kana basa, kana kuvapa nhamba dzangu ozotaura neni. Saka murume uyu akauya ndokubva audzwa nasecurity kunzi hapana basa, ozodzoka musi wakati kana kuti fonera munhu uyu ndiye anokwanisa kukuchestera basa, ndokubva apiwa nhamba. Iye murume uya akazoti achibva pana security ava kudzokera kuroad, ndokubva azosangana nemurungu ndokubva amubvunza kuti ko uri kutsvakei papurazi pangu. Iye akabva ataura kuti ari kutsvakawo basa, ndokubva aexplaina his desperate situation. Inini ndakazongoona kumatanga murungu atouya nomumwe munhu ainge ari at the back of the pickup. Zvinhu izvozvo hazvina kundibata zvakanaka. I thought kuti maybe munhuwo ainge angounzwawo pabasa for a peace job, but murungu akangonditi tsvakira munhu uyu pekugara, zvekare ane mukadzi wake, so you have to make a plan for him and his wife so that they can have a place to stay, and anofanira kuzotsvakirwa department rekuti ange achishanda. Zvinhu izvozvo hazvina kana kumbogara zvandibata zvakanaka, because kuti ndichiudza murume uyu kuti iwewo unofanirawo kundipawo something kuti unge uchishanda panapa, ndakaona kuti anokwanisa kuzoenda akanotengesa kumurungu. Saka murume uyu ndakabva ndamuchuza kuti ange achishanda neumwe mudhara aidriva TLB. Mudhara uyu ainge ari muSouth African. Zvose zvandaimuudza kuti aite aizvibvuma, nevamwe vakomanawo vandainge ndichiwirirana navo, zvese zvandaivaudza kuti vange vachiita pabasa vaizvibvuma. Saka takati tashanda mwedzi wava kutoda kunopera, so vanhu vaiti kana panguva iya yelunch time kana kudepartment kwaunenge uchishanda kuine shed, taienda tonogara mushed imomo for our lunch time. Saka ndakabva ndaudza vakomana vaya nemudhara uya aidriva TLB kuti ndinoda kuti mutore mazai mobva mazotaimira murume uyu after your lunch, mobva maisa mazai akawanda mubhegi make. Paya patinenge tava kuchaisa, ini ndichaudza murungu kuti ange achisecha vanhu. 5 dzakati dzakwana, ini ndakabva ndaenda kuna foromani wandainge ndichiwirirana naye, ndikabva ndamuudza kuti munhu uyo akapinda basa izvezvizvi ndinomususpecta, because ndakamuona achitaura neimwe customer achiudza customer kuti ndinokwanisa kukuwandira mazai, but mazai acho ndichange ndichibuda nawo zvishoma nezvishoma. Saka nhasi ndikuda kuti paya patinochaisa make sure that you search each and everyone patinobuda gate. Ini ndaitoziva kuti mubhegi remurume uyu mune mazai, saka takati tava kubuda paya vanhu vese ndokubva vatanga kusechiwa. Murume uyu iye paaka
akazosecherwa bhegi rake akabva aonekwa kuti mbhegi make mainge muine mazai ainge akawanda zvisingaiti. Foromani ndokubva atofonera motikari yemasecurity kuti inge ichiuya kuzosunga murume uyu. I still remember kuti mundara iyeye akazodemba zvisingaiti achikumbira murungu ruregerero. Akatombosvika pakupfugama achitaura kuti iye haazivi kuti mazai awa apinda sei mubhegi rake. He was only asking for another chance, but murungu ainge akatotsamwa zvekutoda kutomurova because iye murungu akabhilivha kuti murume uyu aita system yekupota achiba mazai obva aenda onotengesera makastoma. Sezvo inini ndaizivikanwa nepurazi rose kuti I was someone wekuti kana ndikanotaura nemurungu kunyange munhu akanganisa sei pabasa, murungu aikwanisa kuregerera munhu iyeye. Vakatombouya pandiri vakati, mwanangu, tarirawo nezera rangu iri kuti kuuya kuno kwandakaita kuSouth Africa hakusi kuda kwete, asi inhau yekuti ndine mwana wangu musikana. She is a first year student paUniversity of Zimbabwe. Mudhara uyu paakandiudza mashoko iwawo ndakabva ndaziva kuti ndainge ndatomuparadzira future yemwana wake, because inini changu chete chaingova chigumbu chekuti wai munhu uyu akapinda pabasa asina kundikumbira basa racho first, but handina kuziva kuti nezera rake mudhara uyu chainge chamufoseredza kuti ange achiuya kuno kuJoni kuzoshanda mumapurazi inhau yemwana wake uyu musikana ainge ari kuUniversity of Zimbabwe. Even though ndakazoenda ndikanotaura nevarungu kuti vange vachimuregerera zvose nekumudzosa pabasa, kunyange zvavo vakamubatira his full month salary obva ashanda zvake umwe mwedzi achishandira chikwereti chezvinhu zvaainge abatwa ainazvo. But varungu vakabva vanditi, iwewe ndiwe watiudza kuti munhu uyu imbavha, ende zveshuwa tabva tawana proof yekuti munhu uyu imbavha. Nawo wava kutiudza kuti tinofanira kuregerera mbavha iyi. Kana iwewe uchida kuti tiregerere mbavha iyi, tichamutora tobva tamudzosa pabasa, tobva tadzinga iwewe basa rako. Ndakabva ndaona kuti that option was not good enough for me. Ndikabva ndangoti ai, chingomudzinga henyu basa. Saka murungu akabva anditi chitora pickup iyo, obva waenda obva wanomeka sure kuti arongedza tunhu twake twose, obva wanomusiya mutown. I don't know kuti uchamusiya kopi, but just take him far away from my farm, nekuti kana ndikazosangana naye ari muroad kana kuti akamira padhuze nefenzi yepurazi rangu ndichamurova nepfuti. Ndakabva ndatora pickup iya ndokubva ndanomeka sure kuti mudhara uyu arongedza zvinhu zvake zvose, ndokubva ndaenda ndikanomusiya kuroad. But ndichinomuburutsa kudai ndakaona kuti mudhara uyu zveshuwa apererwa. Mwoyo wangu wakarwadza. Apa ainge anyimwa mari yake yose yainge akashandira. Inini ndakazongotorawo 500 rands yandainge ndapiwa nemurungu nekuda kwekuti ndainge ndabata mbavha. Ndokubva ndangopa mudhara iyeye mari iyoyo kuti akwanise kuwana pekutangira. Handina kana kuzomboshanda kwenguva yakareba, because pane umwe mudhara akazondiudza kuti, shamwari, patanga tiri kumunda uko ndaona vamwe amai vanokora tsoka pawanga wabva kutsika. Saka pandava approacha ndikavabvunza kuti ko izvozvozvo mazviitirei zvekuti munoda kunokora munhu tsoka. Vabva vapretenda sekunge vanga vachida kudya ivhu iroro. Ndikavati ko zvuru zvazvakawanda wani papurazi pano, wai mazosarudza kuda kudya ivhu remumunda? But vabva vangoti ivhu remumunda ndo ravanofarira kudya, repachuru havarifarire. Ini ndakabva ndaona kuti maenemies andainge ndava nawo papurazi apa ainge awandisa. Ndikabva ndazongosiya basa. But each and every day mukoma ndinogara ndichizvibvunza kuti ko mwana uyu wandakaudzwa kuti she was a first year student paUniversity of Zimbabwe, baba ava kana kuri kunzi vakazononoka kuwana rimwe basa, chii chakazoitika kwaari? I just want to confess my story mukoma Nashi. I hope kuti Mwari vachandiregerera pazvinhu zvose izvi zvandakaita. Vedare, iyo ndo yanga iri confession ya mukoma Vedu ava. Ya zvakangoma hazvo Vedu we rikaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashi, please post for me as ID. Inini ndiri amai veruwadzano uye ndiri padhuze nemunhu waMwari zvose nemudzimai wake. Nyaya yangu izere, ndiri Kingdom Financier kuchechi yandinopinda uye ndiri widow. Murume wangu asati ashayika taipinda church 1 uye tese taibvisa mari. Mari iyi yainge ichibatsira pabasa raMwari. Ndakazoti ndasara ndega, handina hangu kurega kuita zvinhu izvi nekuti mari ndinayo. Dambudziko ravepo, mufundisi akati ari kuda kuita protocol yaizomuperekedza kuconference, and so I was among the ladies who were chosen. Amai vaifanira kusara kuti vazosara vachipinza church baba vasipo. Zvadai takaenda kuSouth Africa and we booked our rooms. Semunhu ane mari dzake, I didn't want to be muroom yaive yabhukwa nechurch.
kuchechi uye I did this for a purpose kuti ndive nenguva ndega ndichinamata. But now baba vakazofona vachiti vaindida kundiona kurumu kwavo. Like always vanoti kana tikafamba vakakushedzai kurumu kwavo unenge usiri wega cause inenge itori meeting. So I wasn't afraid to go there cause I knew kuti ndichawana kuine vamwe vakadzi ikoko. Ndakapinda muroom and baba was just relaxing havo. Ndakabva ndapinda ndikagara vakabva vakiya door and he said to me, ndiri kuda kuchekwa nzara dzekumakumbo mwanangu. Inini I was like, what? Please man of God, kinyurai zvenyu door ndibude. He insisted and ndikabva ndati kana mukaramba muchingondimanikidza inini muchandimanikidza kuti ndizoridza mhere zvikazonyadzisa. Vakabva vakinura ndikabuda. Tapedza zvose zvatainge tafambira kuSouth Africa baba ava vakabva vandivenga zvisingatomboiti. Ndakazoti ndadzoka ndakamboramba ndichienda kuchechi but mufundisi ava vaiti pose pavanenge vachiparidzira kusangano vaitanga kuparidza nezvangu. Ndakabva ndafunga kubuda hangu muchechi. Amai mufundisi vakatombouya vachida kunzwa chikonzero why ndainge ndava kusaya kuchechi asi ndakavati ndinoda kumbozorora. Asi mufundisi akabva atanga kuzonyepera vana vechechi yake kuti ndiri kunyara kuuya kuchechi nekuti ndaida kurara naye. Ivo samufundisi vakabva vatiza neupenyu hwavo sezviya zvakaita Joseph. That sermon ndakatoita yekutumidzirwa neumwe munhu aitofungidzira kuti zveshuwa ndainge ndatemta mufundisi. Now amai mufundisi vava kundituka zvisingaiti pafoni nekutouya kumba zvese vachiti ndizvo zvawaitipira mari here kuti murume wangu akude. Ndoita sei since ndichiri muchurch group iyi ndiudze vanhu here zvose zvakaitika plus I don't have any proof. Ivo mufundisi is someone wekuti kana akataura people will be quick to believe him. Yet inini kuti nditaure zvese zvakaitika vanhu vanobva vatobhilivha zvose zvavakaudzwa namufundisi kuti patainge tiri kuSouth Africa. Inini I tried to tempt him so that we can have sexual intercourse but ivo vakabva vabatwa nemweya waMwari vakabva vatiza murumu imomo sezviya zvakaita Josepha. Please mukomana chindiposterewo nyaya yangu. I am looking for ideas kuti ndopafambisa sei. Ndongoramba here ndakanyarara asi zita rangu richisvibiswa papulpit each and every Sunday. Ndatenda kune vose vachandibatsira. Vadiwa vateereri, that was a message yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello, vadare makadiko. Inini ndauyawo nenyaya yangu but nyaya yangu haizi confession but ndikutotsvagawo help. Ndine munin'ina wangu akaroorwa 2022 muna December. So aroorwa kudaro anga aine nhumbu akatizira because of aiwa aine nhumbu yashevetu pa 7 months 6 to 7 months I'm not sure. So atizira kudaro ndobva aenda kumurume wake ndobva agara but pane zvainetsanetsa zvokuti iye aiti zvone ari kuti nhumbu anoida but inini anenge asingadi but mwana anenge anoda like zvazvisinganatsonzwisika chichikuitika. So vakatanga kuita zvokurovana. Murume achiti haasi kuita zvandinomuudza, haasi kuteerera mutemo yangu mumba chichi. So ndakazosvika pakunetsana nemurume wacho ndikati listen bamunini munhu ane nhumbu handisi kuti haakanganisi, munhu anokanganisa but zvokurova munhu ane nhumbu zvinonetsa. Dai matora kutaurirana kana kuti mamboenda kuna tete muchinotaura at least maybe munogona kuwana help. So zvadaro havana kuda kuenda zvavo kuna tete. Vaingoramba iye ninongu airamba chimwepa feedback. Ndazorohwa ndazodai ndobvunza bamunini chii chiri kuitika. Vaingotaurawo zvavo zvavaingotaura umboti ari kunyeba hana kumurowa pamwe pacho kuti ndamurowa because azobuda kunze for long time ari panze aiitei panze ipapo achiita zvapinda mumba zinyaya dzacho zvisina kana musoro like zvasina direction. So ndakasvika pakuti mavanhu vakuru chiita zvinhu zvenyu mega. Saka munin'ina wangu akazozvara last mwana wacho ane 2 months right now. Sheve 1 or 2 months akazvara mwana wake musikana.
so ndobva atanga kununa murume achiti ini ndandisingade mwana musikana ndachida mwana mukomana. So adaro ndobva agara. So agara kudaro vakazotanga kuita sei, nina ndobva atanga kurwara achiti masamhaka arubuda mapundu asi kuita kuyamwisa chichi. Saka agara akadaro ndobva pari kudiwa hanzi $7-8 here yemushonga yanga ichidiwa kuti aone kutenga mapiritsi anga achidiwa. So zvadaro ndobva ati haana mari murume wacho yekumupa kuti aende kuhospital. Saka ndokubvunza kuti pane situation yakadai so tozviita sei, handisi kutozoti tomubatsirawo sei kuti vanhu ava vagarisane zvakanaka. Hatichatombosivi nekuti iye wacho anonzi anongobuda, haana kana chaanokwanisa kuita kubatsira. Kana muchikwanisa mungondichinjirawo vhesi rangu mundinotifaiwo kana maposta ndingoziva kuti tingabatsiranewo sei. So ndazonge ndamboenda vedare ndisati ndapedza vanhu ava kurovana kwavari kuita kuri kutonetsa nekuti vari kungorovana. 2 weeks ago akandisira meseji murume vacho bamunini vachinditi munin'ina wangu ava kuwadza neaini, vachiti vamurova abuda zvakare padze. Anga hanzi ndabva kubasa hembe yangu yakasitenwa, hamini vanzi nejiki here kubasa ngakasikirwa nejiki. Kosi bamunini wangu ava vanoita zvekushanda pamasupamaketi, so vanoshanda musupamaketi mutauni. So vanga vachiti hembe yavo yakarasikirwa nejiki, vari kubasa here. Saka anonhu varasvika kumba ndobva ndapa munin'ina wako hembe yangu kuti aiwache. Saka abuda panze akatora long time achiwacha hembe iyoyo, mwana atanga kuchema ari mumba iye asingauyi kunotora mwana. Saka ndamurova because mwana anga achichema, andisira mwana mumba, mwana azotanga kuchema iye haana kuuya kunotora mwana wake anga atichema. Saka ndazomboikana kuti asi kunotora mwana sei. Saka ndamurova neriseni yekuti haana kuuya kunotora mwana, plus iwewe boyfriend yako inombofonera munin'ina wako sei achimufonera. Ndaifunga kuti maybe vanodanana because boyfriend yako inombofonera munin'ina wako pamwe pacho ndiri kubasa, pamwe pacho ndiri pamba, anombomufonera achitaura naye. Saka inhangu handizvidi zvekuti boyfriend yako ifonere mukadzi wangu. Saka arova munin'ina wangu kudaro, munin'ina wangu ivo bamunini vakazoti munin'ina wako andapedza kumurova anditema neaini, gumbo rangu rakuwara zvokuti ndatoenda kuhospital but ndakuwara, anotema neaini. Saka handisi kuziva kuti tovabatsira sei kuti varegedze domestic violence mumba mavo. Kuvaseparata zvinorwadza kuti muti vanoseparata vaine kamwana kadiki kasina kana 3 months. Zvakangoma, handisi kuziva kuti ndoita sei, handisi kuziva ndoudza ani wandingatauri naye. Ndosaka ndauya kwamuri kuti maybe mungangondibatsirawo kana paine rubatsiro. That was a voice note yatakatumirwa navanzvadzi Vedu. Zvakangoma hazvo Vedu we. Let us try to assist her in the comment section. Vadiwa vateereri, I'll be back with other secrets and confessions.